baba vandinogara navo handizive mari yavo painogara. Handina musi wandakambopuwa mari yekunzi imbochengeta mari saamai vari pamba. Baba vanoita zvekunditengera. Ndakati mafuta apera, vanotenga mafuta ouya nayo. Vondipimira vondiudza kuti mu2 liters mune 90 maspoon emuriwo. Mafuta akasapedza mwedzi. Make sure kuti kana ndamashandisa 15 days, zvasara 15 days ndichabika mwiri usina mafuta. Madomasi akapera ndo vanotenga vouya nayo. Sauti wakanonoka kutaura kuti sauti yapera. Ndeiro unodya mwiri usina sauti. Kana vazobva kubasa vondiunzira sauti. Sipo vanopindikana kunitengera 2 kg yemaki. Vanotenga inonzi iripo toilet cleaner inonhuhwa so. Voti ndatenga 5 liters iyi. Wotenga bhari sipo. Wokudza kuti uchasoka hembe kana ari manepi uchamasoka. Kuseni womuka uchizoerera sipo anenge achena. Maplates anosuka nesipo yabva kutoilet nesipo ichaenda kunogeza. Ndo zvimashanira magaranda nababa ivava munoona. Handina musi wandakamboenda kushop kunotenga hembe yangu yekuti ndatenga hembe yekupfeka. Ava vanoenda kunotenga chavari kuda ivo vouya nacho.